Hapana wangu nigga, kubika kunofaya ndi queen zvake uyo achigadzikira zibhodho rake akatariswa nemamwe mashefu achifunga kuti achamakisa weza abati iwewe ka achibata banga but icho weza zokuti mamwe mashefu akavhunduka paipa but icho chekati makoretsi but wa but chekati maonyene but wa but sakuside weza achinyatsomoneredza flour yake kugadzira tuma noodles paipa baboilisa mafuta yake kuti asvike pa 200 degrees pakanda flour yake abva gadzira but fry but aita tuma noodles avatisa paside akuda kugadzira sauce man paipa but tuma onion tuma domasi tuma sauce tuma spice tuma chili banyatsoti skwanda usikatanyatoita chef uta powder weza but nyatso kusefa weza akugadzira sauce yake zvekuti akagadzira soup yake yainaka zvokuti iwe even kune pa screen apa kuitarisa nzori hai wewe kainenge inonaka weza banyatso kuita kuti achidya paipa nzora shit man weza apa chef akatanga kuti ibhora ripi iroro handingambokundwe naqueen atanga kubika nhasi indane 30 years ndofana kungocheka chikafu chake ichi kuti chabikwa here ichi chinonaka here bva anotesta paipa bvanzwa first tap ichi zviri nani patesta ke chitobvanzwa kunakira badonedza spuni dzeranzora haiwa ibhora ripi iroro chikafu chikunaka ichi choda kupinda mabhonzo munyama mublood ndikuti akunzwa kuwedzerwa mavitamin C chikunaka chikafu shit man damn it apa queen at the same time anyazonzora ndogona kubika ininoiza apa akutestisa maid wake papa maid wake akunzora chikunaka zvanzichirise chikundipa it's giving iwo kwakazitanga kugona kubika rini queen papa kuti atanga kutsanangura manje kuti akagona kubika rini manje haachagoni manje because originally queen is from the future wise he's a man in the future wise anga ari the best chef from the blue house avaidiwa nemabhebhi wise dzadziri handsome wise dzaitoda mabhebhi because dzadziri mface apa dzadzabika pane competitions vadzabikira prime minister paipa vadzakanganwa kubvisa kahuku wise bvadzaitonge dzaida kuuraya prime minister dzakutsvagwa nepolice paipa dziri pabalcony dzichida kutiza bvadzadonha nemistake wangu